Wycliffe Chivhaya anozikanwa kuti ndiye entrepreneur ari kutsvikiridza nyika yeZimbabwe, akagrebha matenda aiwa eSouth Africa kunana TTM companies, ari kutsvikiridza panguva ino, ari kukonzeresa noise nehovhiyo. Panguva ine uye achireplya vanhu, uye achikomenda pamusoro pemashoko ari kutaurwa nemacritics vanofadza mahere nevanhu vakasiyana siyana, vangava vari muthe ruling party ZANU-PF kana kuti maopposition members. Panguva ino Wycliffe Chivhaya unyatsoratidza kuvhaira chaiko. Sarapinda mashoko anobuda nyorwa panguva ino, iri subscribe like watombe bell icon. Toenda paindustry yeweek inobuda nyora chiti, ine ndiri kuno kuholiday hangu, musandinyangadza please. For a whole group of opposition outfits to team up and make noise about an unsigned fake document is an embarrassing desperation for political relevance. Please put some respect to my name when I said I am on track to be a billionaire by Vision 2030. Asi maifunga kuti ndinochera mbeva ndichitengesa zvepolitics zvakaramba, but at least try to pretend understanding the basics of law, that an unsigned contract is not worth the paper it's printed on. I thought lawyers argue facts backed by concrete evidence, but basa kungohukura. You are too desperate for content and you have nothing else to do than circulating such unfounded and nonsensical misinformation. I will never stop working hard, moving from strength to strength. Asi kana mazogara kundikwanira, please gadzirai zvimwe muwane malikes. Gara zviya social media magara ndimi henyu munotonga. Mashoko anobuda tokwa naWycliffe Chivhaya achidismisa aiwa muri kuona mapictures awa, ari kuachidismisa achiti aiwa that contract yamunoona kuti TM ari kuachiti aiwa asati atomboaproviwa. Musataura zvenyu kana kutaura pamusoro pezita rangu, musava muchihukura muchiita zvamuri kuita izvi muchida kuwana mari kana malikes pasocial media. Ari kuuya achidismisa achiti aiwa that tender yekuti TM panguva ino anoti asati yafinaliziwa, zvionekwa nevanhu as if maybe they are backstaging, vaona kuti aiwa zvavari kuzama kuda kuita zviri kuramba ameno. Mbotidzai mafungiro enyu motikundi pamusoro pechiitiko ichi. Pinda kumasection medu mudza mafungiro enyu, so subscribe like chatombe bell icon.